akumbira mondiba ai mwari pamise amisi yangu yose mwari waiboite oite kufa kwangu mwari webosandi usandikiseini mwari webosandi usandikiseini akumbira mondiba ai mwari pamise amisi yangu yose mwari waiboite oite kufa kwangu mwari webosandi usandikiseini mwari webosandi usandikiseini akumbira mondiba ai mwari pamise amisi yangu yose mwari waiboite oite kufa kwangu mwari webosandi usandikiseini mwari webosandi usandikiseini kuonera kuti chi adidi come close hanzi mattress blanket so hausati wakuda kugeza hausati wakuda kugeza hausati chitenderera kuti aso tuvanatso kukuona yeah. Alright. Go azia. So tada. Right. So panapa Glorica. Pauya a brand new electric wheelchair. Iwa nje unonetseka nekufamba uri uchipushiwa. I unenge wakuzvidi. Ine magetsi. Handidi pane vamwe sisi wako vakangoona vakationa mazuva iwo aya vakati Glory wheelchair ndamaona mawheelchair 2 anawo but moyo wangu uri kuti ndimutengere electric wheelchair. Yakatobva kuchando iyoyi yakatumirwa kubva kupi kunze kwenyika saka sisi wako ava ndova newheelchair ipi yavakakutumira kandi ndibvumidzewo nditsikise pasi haisati yatombotsika pasi nditsikise zvangu yatione kuti what else is inside here kuratidza kuti mune alright kuratidza kuti mune zvimwe zvinhu zvirimo. Alright. I charger. Alright. So this is your brand new chair. Yeah. Waruagana. Like chuon. Inoshanda neremote. Vakanatsotsvaga inoita pauri iwewe chaizvo yekuti unokwanisa kudi kushandisa. Vakakustada vakabva vanoita kuti vanospecializa nemawheelchair vati honaiwo munin'ina wangu uyu angada wheelchair yakaita sei yekuti anogona kushandisa ari ega. So vakabva vanzi vatenge imwe ndo yavakabva vadi obva vatumira obva yauya. Ngati ya great man. Saka rega nditry ini handizivi. Come close. Uyako padhuze. Ini handitozivawo kuiassemble handiti but ndoda kutry kuti ndite kuti Glory adi asara newheelchair yake
ichishanda. Toda kutoiona ichishanda. Alright. Saka guys, musandiseke chirungu ichi. Chirungu handichi chinotondinetsa. Pana umwe anozoseka kuti ango vari kutadza. Tajaira mawitches edu ari mamwe ayaya. Right. Alright. Panapa I think panoda kekubata. Try kuiassemble. Kuiassemble. Already. Tauchindi. Try kuassemble. Uchi sisindo. Try kuassemble. Okay. Wow. Okay. I think ainyanyonetsa zvai. I think ainyanyonetsa kuiassemble. Iri ndobhatira chona, I'm sure. It's the most now, but okay, ndione kuti aka kanofamba. Alright. So aka kuti ndione kuti kanofana kuenda papi. Right. Okay. Aka ndakaona kuti kanopinda papi. Roko raunoshandisa nderi? Left side, but then you must have right here. Oh, right unokwanisa kuoperate. Okay. So right. Then takuda kuti tione kuti mota inogara papi, right? Okay, pana. I think ndineka idea msha. Ndineka idea mbicha kuti zvinofamba sei. Sabhatiri rinouya pana paside. Ango vakangwarawo kumana. Angowanika kungwara. Ndinoona kuti zvinhu zvinofamba sei. Ndisati ndakambozvi. Sa ino yakanakira kuti kana isina inogona kupushiwa futi. Saka nyanga kumajecha inofamba nokuenda. Ike inofamba. Takahwina. Iyi zvakatodzura. Adete. Saka katimboti ndauta tisafone munhu pauti ndakada. Uri apa? I think iripo ndakatsvaga. Akandike papa. Akandike papi regatitsvage aka. Akanonobata papi. Alright, charger yachona ndipanapa. Safi charger ndapo. Gati. One pamwe. Charger yachona iripo. Okay, so. All right. Chimwe alright, charger yachona iri pana. Charge. Everything is brand new. I think
guys, you can see kuti zvinhu zvese zvipanapa zvinyowani. Saka inenge yakuzongoda kuconnectwa pamagetsi and then charger yachona ndepanapa. Already. So right. Tisi munhu. Iri ndo belt rachona. Oh. Mune makachena sisi. Alright, belt riri kupanapa, belt ndarona. So ichi I think saka sanda apa kuchechi kunenge kwakuendeka. Anditi Glory. Apa sina reason. Saka uri kuziva. Saka uri kuziva. Panapa ndini. Saka uri kuziva. Saka uri unisire ndichitambura newe. Uri unisire ndichitambura iwo chiwo. Apa. Zvazva kutondinetsa. Zvazva kutondinetsa kuti. Alright. Apa ichi ndechekupi? Ndeche panapa chinofana unobata. So I am trying. Kwa apa ndepapi pampandiri kuposa naigla. Yofana kufamba. Tokuda kuti ifambe. Beuti panapa. Already. Sanda kuda kuziva kuti patiri kuposa isusu parikuita kuti isafambe ndepano. Takamboiti imbofamba. But kuti roda kuchajiwa ndei. Maybe ndo zvariri kutaura. Kutaura kuti harina moto. Yes, so roda kutanga raiswa pachi. Roda kutanga rachajiswa. So kuseri kunoku mabhaibheri ako kana kuti mabhuku ako zvinhu zvako kana. Already. So ichi ndo chansandaziva kuti ndechepai. Ichi chansandaziva kuti chofana kuva chesamwe. Already. But ichi chansandaziva ichi. Ndakuona uchikwira kuti unonokwira sei. Apo ndokubetsera. Apa ndokubetsera ndiri. Apa ndokubetsera kukwira. Alright. Says this is my break. Takura. Apa? Makumbo? Apa? Candidate. Wait a see. Sorry. Apa unozosvikira sei? Tiratidze kuti unosvikira sei. Tisaenda kuisa berushani. Kutya kudonha. Ipapo ndoko wanenge wakudi. Already. Akumbira mondi ba. Ai
saGlory oda kuti kudii kune vakuitirawo zvakanaka kudai? Ndinotenda kuti maita basa mandipa uchi yandinokwanisa kufamba nayo. Handiti? Saka ndichadzoka kuno kwandiri. Ndicharamba ndichiuya next time ndoda kutokuona uchidi uchifamba nayo uchioperata wega handiti? So guys, thank you so much. Thank you very much. Kune vakadonata this uche. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vawedzere pane pamakatapudza. Musikana ari kufara, ndofunga muri kungozviona. Musikana ari kudi, musikana is grateful. Handiti? So nyaya yake tisingaikanganwe. Pane vamwe vanhu vanozoti abatsirwa neuche. Abatsirwa neuche. Handiti? Uche iyi haidyiwe, haipfekewe, hapasiripo pekugara, paambokumbira zvakare. So let's keep on doing what we can. Iyi example yataitirwa nasomeone atizoni no, munin'ina wangu agone kurarama asina wheelchair yaanokwanisa kushandisa. Handiti? Apa ichachajiwa. It's a brand new wheelchair. Next time patichauya tichaona Glory achishandisa wheelchair yake. So guys, please let's help Glory nepekugara. Vane mahome. Handiti? Vane mafacilities ekuti Glory ange ari anogara. Please, by the grace of God, ngatingei tinobatsira musikana kuti ange ari anowana pekugara paanochengetwa zvakanaka, paanopiwa rudo rwakanaka rwakakwana sezvaanongoitwa naGogo. It's very unfortunate mukasvika panzvimbo Gogo is not feeling well, zviri kurwadza moyo. Handiti? Asi hama dzake tichiripo, inini newe. Handiti? Kana akaenda kuMozambique hama dzikanoramba zviri kuti arambwa nenyika yese. Handiti? Inini newe, we are still there. We can still help Glory kuti ange ari ane a better life, ange ari anoachivawo madreams ake muupenyu hwake. So number ndodzipa screen if you want to help Glory. We are tinge tinobatsirana nemusikana. So ndanga ndiri nemauchia 2 apa ndane 3, asi pa3 ipapo ndiri kusacrifice one yandichapa mumwe munhu asina uche. Ndo zvawafunga iwe wagara unopa keyo? Wakambopa futi uche ukasara usina keyo? Ndakatombopa someone ukasara usina. Saka wakubata mweya wewe. Ona guys, tata kuenda zvikanzaiwa anko ndine zvandiroda kuitawo. Wow, thank you so much. Handiti? And tichaita make sure kuti upe uriwe uche yachona. Ichokwadi. Handiti? Saka isu hatisi kuitora uche iyi. Tikawana munhu anodawo wheelchair. Handiti? Tichabva takutora wobva wanomupa wega. Alright. Handiti? Zvinoita? Zvinoita. Thank you so much, Glory. Handiti? That's nice. Congratulations on wheelchair yako nyowani. Thank you. All right, handiti? Enjoy your wheelchair. Next time chiuya apa ina uchajiswa, unge waichajisa toda kuiona ichidi uchifamba nayo zvakanaka. Alright. Thank you so much. Tarangu ndichinzwa Uncle Saint. Mwari wekudenga wakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji vakuropafadzei. Mufestive season ino tichengetwe pamugwagwa. Tinge tinorangarirawo vamwe vakaita usaGlory, tichifara nemhuri dzedu. Glorywo ngaange ari anofara nevamwe vakafana naGlory vanoda kubatsirwa nesu, ngatinge tinomira nawo. For now ndichiti it's much love and God bless you all. Aiwa, ndichida kutenda Anonymous ati aiwa ini ndoda kutengera munin'ina wangu uche. Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji, Mwari wekudenga, Mwari anoona zvinoitwa zvichibva pamoyo, ngavakuropafadzei, ngavakukomborerei pamatapudza zvinge zvinodzoredzwa nekuwedzerwa. Ndichida kukurudzira hama kuti ngatibetserei Glory. Haana hembe for Christmas, haana chikafu, paari kudawo zvinongodiwa nemunhu wese. Ngatinge tinongobatsirana naGlory. Also ari kuda pekugara. From Uncle Saint, the Onesime Uncle. For now, it's much love and God bless you all.